Taurai Kandishaya anozikanwa kuti ndo mabig fishers, ndo vakomana aiwa the ruling party ZANU-PF vanoonekwa kunzi panguva inoi aiwa vari kuzama zvavanogona nazvo panguva inoi in all ways, in all dimensions, kuti vasapoti mutungamiri wenyika for his 2030 bid. Nonobva subscribe like out on the bell icon. Tipina panapa bepanhau mobuda munogwa muchinzi National Shutdown Day 2. Companies should fire workers who didn't come to work and they chose to stay home. ZANU-PF member Taurai Kandishaya ndo masvika andabuda tokavana vana Taurai Kandishaya anozikanwa kuti aiwa ndo vakomana ve regime vacho, ndo ZANU-PF yacho panguva ine vachiti aiwa panapa patiri kuona kuti we are ending the second day. Aiwa Rabom Shogeza achi shut down the whole country. Arika panapa achiti vese vasina kuripota on duty aiwa they must be fired. Ma-employers vanofana kuidentifa vanhu ivavo vona vanhu vese vari kusapota Shogeza kumacourse ari kuita ekuoposa mutungamiri wenyika, they must be fired. Vanofana kuluza majobs avo. Imbotidzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa kuti these guys what they are doing, is it fruitful or they are just wasting their time? Tudzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Wabvira comment section medu mafunguro enyu. Subscribe or like, hit on the bell icon.